Eu tava trabalhando na toa. Mano, Johnny. E aqui, né, gente? Não sei. Macaroni? Dá mais seguro que Brimen. Mirai, de tanta problema, irmão. Macaroni, ali sai. Aí, o Mirai, mas por que vamos sobre macaroni? Diani! Ndine emergency vura. Ndi mai vai vura kana. What are you doing now ya? Unondiuraisa na mai vai. Mai wendi notakira pazenti pana. Pani makutipira. Ndakuya. Usambo taura dzina phone. Shirumbodini ko. Eh, hello. Ngatipindi taura mumba. Ah, mumba mesh. Ngatipindi taura mumba kana. Ngatari panze. Emergency. Chichi jaiti. Ngatipindi taura mumba kana. Tinotaura nyayako zvena iyi. Pane zvine zviri kuitika kana. Chi. Kune ndipo majoni. Majoni. Ndipo majoni. Majoni. Ndipo makondo. Unondidezo makondo saka ndakataura mumba ndipo makondo mwehondi. Makondo. Oh. Aka ndipa last time maya kasi fantasy. Oh. Hai fantasy chai. All right. Ah, shuka chai. Ndipo pako ndirikuya. Ma. All right, my vai ndirikuya. Kudi. Asi ndoda makondo. Chi? Uda makondo. Eh, ndisipo. Eh? Ndisipo ndoda makondo. Mira mutokuba yendi. Muti akatokuba. Uri kuti didi ngeiko? Uri kunanoka ngei? Ndikutsvaka yo. Akudo. Mira, mira. Uda ichase munhu mukuru. Saka kuti udati akapinda muno mini ndi matsara ini. Yo, mai mai, mesara makondo mai. Zvine basa re. Makondo mai. Ndipo pilo iyo to. Ayo ndikati wapa zvimwe zvino. Ayo makondo. Uda kaita noise pana apa. Kwangu. Iwe mukadzi wakutoziya ke kuti kudzirira. Ndakuya, ndamaona. Unoziya ke kudzirira mwari chengetiswa nasi yangu. Ah, nezvirwere. Yo, kudo mesa. Esa ya. Ama izara wa. Na kuta uya. Na uya. Ai sara kani. Ndakarwa ne time iwe. Akomana. Ndakumotsaka. Akomana ka. Ndiwa zvauri kudai. Mafantasi. Akomana ka. Ndakupa akawanda zvona. Goride chairo. Kutonga ne sugar yao mukati kudhara. Coca flavor. Wakazwa sei? Iwe, hauna ndodzota nonuhwira kudaro. Eh. Ndakavhunduka ndakuona mapundu. Ukanoxa zvimapundu zvimatoted eh maisara asi zvemaivai munhu ndokugara akagadzirira anditi munhu ndagara akanyarama unokugara ukatenga ako uchasvika ndine 1 unoita sei zvino dhura izvi ndozviwana kupi zvino uya kudai wakazvona izvi zvidhura zvira affordable izvi wanzwa mumashops mumabhawa pai pese zvini zvazara ukanduda mafantasy. Ende ukangona ka green akacheti. Kotongozva kuti ndiwo mafantasy. Eh. Green for vegetation. Eh eh. Au zvichikwe ende baba. Chimia ndimhani. Anzi. Mushika shikaumira. Tinoona nae. All right.